Makadini vari metsu, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Pandakatanga kunzwa kuti chirwere cheRHDV chiri kuuraya tsuro muno muZimbabwe, ndakapotsa ndadzipwa nesadza imi. Ndakangoti hezvo, ko zvabva nepi? RHDV hachisi chirwere chegore riya chekuAustralia chavakagadzirira tsuro dzavo dzemusango dziya dzanga dzaparadza zvirimwa zvavo. Hongu, kunotanga tagara tichiziva nezvacho chirwere ichocho. Ichi sezvo vaPauro Gorosi, international correspondent veGoho, vakamboivhiya nepakati nhoroondo iyi. MaAustralian vakaunza chimwe chirwere zvekare. Ichi chirwere chainzi Rabbit Hemorrhagic Disease Virus. Chirwere ichi chaisaita mahumbwe zvachose. Chaifambiswa nenhunzi chichiendesa tsuro munguva pfupi inoita 48 hours chete mushure mekuchibatira. Rabbit Hemorrhagic Disease Virus 2 chirwere chakaipa kunge chiso chaDiablos. Izvi zvinhu zvinogumbura uye zvinotyisa, noti chirwere ichi chasiyana nezvimwe zvirwere zvakaita secoryza kana coccidiosis zvakangonyuka musango zvoga. Chirwere ichi chakatogarwa pasi, chikatoenderwa kuchikoro, chikaverengerwa mabhuku akakura kunge mabhaibheri nenyanzvi dzezvirwere dzemuAustralia kuti chivepo. Vakachiumba muzvimba zvavo zvebasa kuti chiite basa rokuparadza tsuro, iyo inonzi bioweaponry. Chakagadzirwa kuti chotoita basa rokupedza tsuro musango. Inhoroondo refu mafambiro azvakaita nyaya yacho, asi mukaona chirongwa ichi chenhoroondo yetsuro dzekuAustralia munoziva kwachakabva nemafambiro acho achakazoita. Sezvakaita COVID-19 mazuva aya payakabva kuChina, hanzi chirwere ichi chakamharira kubva kuAustralia kusvikira kuSouth Africa muna 2022. Hanzi hamenoshasha yakaunza tsuro dzayo dzanga dzine chirwere ichi, asi ini ndotozvishava kuti haana kuzviona sei kuti achingamidza nyoka mumba, n'anga inobata amai huroyi chaiyo. Kana ivo ana chiremba vezvipfuyo veikoko kuAustralia kana South Africa havana kuzvionawo here? Pamwe nyaya yekuti dzimwe tsuro dzekuAustralia sezvo dzava neresistance kuchirwere ichi, dzakukwanisa kuchichengeta dzisingarwari pachadzo, sezvinoita huku dziya dzinonzi macarrier birds muchingezi. Hameno, chadeuka. Hatingachime kukosha kwechikorobho tatorasa mvura kare. Takutongoona kuti toita sei. Zvisinei, chakapararira imo muSouth Africa kubva muna 2022 kusvikira muna 2024. Pamwe izvezvi chichiri kutorova futi. Matanga mazhinji akavharwa kunzvimbo dzakaita seNorthern neWestern Cape neGauteng. Kune murimi anonzi Gavin Gilgreen, hanzi akaroverwa 980 tsuro pamusha pake. Gavin Gagarin, a rabbit breeder for over 48 years, has lost 20 generations of genetic heritage in just 9 days. From a personal perspective, on this particular farm, we had 100% mortality, including kits, babies, and everything. Well over 1,000 animals total on this particular farm over a 9-day period, all because of RVHD, which is rabbit viral hemorrhagic disease. Kuchamhembe iko kuJohannesburg kwakafa 4,500 tsuro kusanganisira dzemusango zvekare muna 2022 pakati paAugust neOctober, sezvakarehwa nenhefenyuro yeFarmers Weekly. Varimi vekuJoza vakanyuta kuti hurumende vari kufamba kunge hozhwa panyaya iyi. Chinono chinofinhura chaicho, havasi kusimudza musoro zvavo panyaya dzokuzivisa vamwe varimi kuti kwapinda dambudziko mumusha. Izvi zvakapa mukana wekuti chipunze matanga evarimi vane makore 50 chaiwo vachirima tsuro vasinganzwise kuti chii chiri kumbonatsoitika kuti tsuro dzavo dzife mafiro iwayo. Musadherere chirwere chinofamba nenhunzi imi. Iwe Zimbabwe yakamboedza kumisa kufamba kwetsuro zvenguva iyoyo mushure mekuona Joza iri mumariro akadaro, asi imwewo shasha yemuZimbabwe ine musoro wakaoma kunge waGringo mumariro iwayo ndokujambisa tsuro idzi muganhu. Gringo uyu akaunza tsuro yaiva nechirwere ichi muno muZimbabwe zvisiri pamutemo. Hongu, vakomana ava vaijambisa tsuro bhodha. Saka pasina gore mukufamba kwenguva muna 2024, heo ndipo patasvika pano muna 2024 na 2025.
Vamwe vakunyembedzera kudzungaira vachiti dzikungofa dzoga, asi kwete bodo tsvo. Ini ndofunga kuti ndicho chirwere chacho ichi chamhara. Saka nhasi muno muZimbabwe honai mafiro adziri kuita. Varimi vari kungonyunyuta mumapoka eWhatsApp vachiti ndanhonga dzinomwe nhasi, mangwana acho ndanhonga 10, mangwana acho ndanhonga 15 dzihombe chaidzo, danga richingopepetwa mufunge. Varimi vemuHarare izvezvi vakutopfuya tsuro dzavo urauru maoko. Apa ndanzwa tichakuchitumbiza kwandisuzwa kuti chitumbiza ipi yacho. Saka chiri ngofamba. Zvangoda kuti vanhu terekedza ngofambirana mumatanga. Unogara netsuro dzake kana dzichiri safe ungogara ikoko uregedza kushanyira vamwe. Ndo zvazviri. Chinorova zvekutodonhedza zvoti tikangotanga ngobata tsuro dzese dzinotopera. Ndine wandinoziva nonzombo dzake dzese dzakatovhara matanga. Ende munhu anga netsuro dzakawandisa kwete ndichana dzakawandisa. Patakasvika pakutovhara danga pwazi dzaitodo. Varimi vazhinji vachema-chema nechirwere ichi, vamwe vatovhara matanga nechekare, vamwe havachatengesi zvachose kana kumbotenga kune vamwe futi. I no longer sell live rabbits because some farmers who do live rabbits can be to another farm before they come to this farm, and then they will come with the disease from that farm to this farm. Chiri kuzunza matanga senge muno muHarare. Chirwere ichi chanotsobaya panyama nhete kunzvimbo dzakaita sebudiriro, Glenview, Mufakosi, Epworth, Waterfalls, South Lear, uye izvezvi zvinonzi chapindira muchitungisa zvekare. Hatizivi hangu dzimwe nzvimbo dzisiri muHarare dziri kurova chirwere ichi, asi ndinofunga kuti dzitoriko senge kuna naBulawayo uku kwatinoziva kuti ndokunopindira South Africa kazhinji kacho. Tsuro dzinowanzonetsa nekufa kwevana vacho, asi RHDV iri kuendesawo dzihombe dzinobereka dzacho idzodzo dzamunokoshesa mabreeders aye pamidzi yematanga chaiwo, patsuro dzenyu dzihombe dzacho dzamunoti ndo dzakabata matanga enyu. Uye tsuro idzi dziri kuendeswa dzakakwana nemiri wacho, hadzitange dzaondoroka sezvadzinoita kana dzaita kensa kana mabayo, nokuti RHDV inongoda kamukana kadiki nenguva shomanana kuti idire ngoro rejecha musadza renyu. Kuti chirwere ichi chisashanyire matanga enyu, motoita zvinhu zvinoitwa kuhuku zviya, uku kuita biosecurity yakaoma sebhonzo remombe. As with most contagious animal diseases, the most important thing in preventing rabbit hemorrhagic disease is biosecurity. So you have to think about animals, people, and things. Kana mune tsuro dzakawanda, musangounze munhu wose kumatanga kana kutori kuvatengesera pamwe motsvaga kumwe kwamunoapira tsuro dzacho. Zviratidzo zvinoita kuti tsuro dzenyu dzarwara nechirwere ichi ndo zvakaita sekuti kungodonha, kupiswa kwemiri, kuneta, kubuda mututu neropa nekusadya. RHDV inopararira nekubatanidza tsuro dzine chirwere ichi. Chikafu chine utachiona uyu, nhunzi kana mosquito chaidzo dzinokwanisa kufambisa chirwere ichi mutunhu. Kana imi vanhu chaivo munokwanisa kuchitakura musingazive, sezvo ichi pachacho hachirwarisi vanhu, asi munokwanisa kufamba nacho mumaoko, makumbo kana hembe dzenyu chaidzo chinokwanisa kubatirira. Zvinonzi hakuna nhomba yechirwere ichi, asi vamwewo vakuti vaccine yeYovac RHD inokwanisa kubatsira. Zvimwe zvidzidzo nedzimwe nyanzvi dzinoratidza kuti nhomba yeRHDV iyi yakaponesa tsuro dzose zvemwedzi mitanhatu mushure mekusangana nechirwere cheRHDV. Asi patsuro 10 dzakarohwa nechirwere ichi dzisina kupiwa nhomba 10 dzakafuga radzo roga, 18 out of 19 mumazuva 10 chete. Asi zvisinei, kune madziviro achinokwanisa kuitwa chirwere ichi, sekuwedzera utsanana. Ongororai tsuro dzenyu dzose dzamafunga kuti dzarwara dzogariswa padzo dzoga, kana dzamabva kutenga dzinoda kumbogariswa padzo dzoga dzichimboongororwa. Kugarisa tsuro iyo kwayo yoga kwemasvondo 2 kana 4 muchimbonatsoongorora kuti utano hwacho hwakajeka here. Mukaona kufa kwetsuro dzenyu kwakawanda musina kugutsikana nako, taurai nana chiremba vemhuka vari padhuze kuti vazive kana chiricho uye zvingaitwe kunzvimbo kwachinenge chanatsopisa. Muverenge nhau dzekurima moziva mahotspots acho
uye musatenge nzvimbo dzaita mbiri yekufirwa netsuro zvekanguva. Chirwere ichi hachina mushonga, saka kana charova panenge pakatoipa. Kunenge kava kungoshingira kuti chisasvike dzisati dzabatwa dzacho. Izvi zvinokwanisa kunetsawo sezvo chirwere chacho hachikurumidze kuzviratidza dzimwe nguva, ende semazivire atinoita tsuro futi hadzirakidze kuti dziri kurwara zvekumhanya. Kana chatopinda mudanga, munokwanisa kuvhiya tsuro dzinenge dzinacho kuchengetedza upenyu hwedzacho dzinenge dzichine utano. Zvinotange zvakashata hazvo, asi ndiyo nguva yacho yatiri, haitomborina kumira mushe. Ino zvekare haisi nguva yekumboti hodhi kumatanga akawanda evarimi vetsuro, senge kana imi muri murimiwo wetsuro. Motomboita zveWhatsApp nekusangana kuCBD kusvikira kwawanikwa mushonga wakanatsojeka. Tovimba kuti zvimwewo hurumende ichapindirawo. Aya mativi munotora semurimi kuti nzvimbo yamuri kuchengeta zvipfuyo zvenyu ichengetedzeke, kuitira kuita bacteria, virus nefungi asasvike nekukasika mudanga renyu. Kana tsuro dzenyu dzafa uye mukufungira kuti ndicho, gezai matanga enyu nemishonga yebleach nemadisinfectant akasimba anowanikwa kumaveterinary shops. Chererai mitumbu yetsuro idzodzo nokuti hongu chinokwanisa kupararira kubva pachitunda chetsuro zvekare. Saka motochera gomba rakadzika 1.5 meters musango yoorera zvayo kusingasvike vanhu kana kitsi. Munguva yakadai chokwadi ndechekuti zviri kunzungu nekunyimo. Murimwe divi munokwanisa kuita kumbomira kuita zvetsuro dzakawanda muchiisa mari yenyu kuzvimwe zvipfuyo kana zvimwe zvirimwa. Nokuti mungarasikirwa nepfuma sezvakaitwa murimi wedu uya wekuSouth Africa Gavin Grugrin. Kana kuti tsuro dzenyu muchinyatsodzida uye makazvitemba kuti hachikubatei, munokwanisa kutsungira nemabiosecurity measures atataura nezvawo ayo. Mogara muchigeza matanga enyu musingatenge tsuro dzamusingaziye. Moramba makashingira neproject sezvo musika unenge wavhurika mushure mevarimi vetsuro vazhinji vavhara matanga avo nenyaya yechirwere. Tanga tagara tiri kutotadza kutogutsa musika. Saka pakadai pekuti paita chirwere futi pamusoro pacho, musika unenge wazodadzovhurika manje. Munogona kutosara muri moga vakutengesa tsuro dzacho, nokuti kudiwa kwenyama yacho hakuodze vadyi moyo nokuti kwaita chirwere ka. Vanhu vanoramba vachida nyama yavo zvakadero. Asi zvakaoma chokwadi. Tsuro chaiva chipfuyo chataitotembawo kuti hachina chirwere chinopararira sezvinoita zvirwere zvakaita seJanuary disease kana Marix disease iyo inowanikwa kuhuku. Isu mazimbo toda mavhiza anotengeserwa mombe kuti tiende ikoko kuAustralia, asi zvirwere zvavo manje zvinoparadza zvipfuyo ndozvinokwanisa kusvika kuno mahara manje. Ndozvinoita upenyu. Sajapureta zvaakamboimba gore riya, hanzi upenyu urefu. Saka tinotenda nekuona chirongwa chanhasi cheFarm 4081 hama dzangu. Kusvikira pachaonana mangwana mudzimwe nhau dzekurima muno muZimbabwe nezvimwe zvirongwa zvekurima, tinoti murimi munhu, ivhu ndiro nyika. Muve negore ra2025 rakanaka. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tinotengesawo futi mafertilized eggs netuma-day old chicks tuma-free range pamwe chete nehuku dzakakura dzemabroiler. Munongotibata. Mushure mekudaro tinokupaizve mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo zvese kana zvirimwa zvenyu. Nenzira yekukuisai mumagrupu edu evarimi nevatengesi nevarimi vanotengesa mhando nemhando yezvipfuyo zvakawanda, iwo maWhatsApp group edu anoita mbudzi 4081, huku 4081 neDoors Cave Rabbitry retsuro. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira pachazonana zvekare, musare murugare.